Baba kushana nekushata murume wangu. Baba kushana nekushata. Sarugoma. Nyasogare zvo. Radzatika. Ndodakwa. Seuro. Ozodiji. Musobodi yatoita kumwa ne 5 liters. Kwani zvekare zvo Zimbabwe zvoita kupimirana izvi. Uri Zimbabwe, Zimbabwe musobodi ondaze. Ondazokupimirwa ka half liter. Ezokunotomwa nechigubhu. 5 liters kana drum mukada kungorisa pamuromo apo seuro. Musuka muromo. Musombodi unopowa chunhu auzomwike zvedzungu. Zero manje storova izvi seuro. Fola ziripo zero. Type na type dzamunoda. Poja uMozambique zvirova inonzi jete chena miri wese. Wazotiza nefoje yangu. Chena miri wese. Unozo ndakazofarira chunhu ndasingazvizivika nekuti Mr. Bean mwana wawo ziya chipanga. Mr. Bean mwana wasachipanga na Swaziniga ndo anga ari neighbor wawo. Vachigara kumakonda uko. Yorandi Swaziniga. Unoza Zimbabwe yakakomborerwa. Zimbabwe ndo mune Kenani kamu Zimbabwe. Zimbabwe ndo mune Kenani utaura Kenani yakapindwa nawana Israeli nomukomana David. Andi uchizo Zambezi. Andakarwa dombo rena Zambezi andakatsemurwa naningi pa Big Force pa andipakatsemurwa na Moses achidai yambuka nevana vachidai. Chokwadika. Mtokete. Lese zoti Johnson anobva kumangura. Johnson anobva kumangura. Kumangura? Ukusati kwana Rema Stereo. Watopedza ndi Rema Stereo ndakazotora Johnson anda naye ku wrestling. Muona chima. Uona pana Rema Stereo. Tofuta noti pana chikevi cheche takwenda pana Nelson Mandela. Nelson Mandela ndiye ari kukupezira kuti kunobura kuti ino. Maona manje. Akuza Zimbabwe zo. Iwo kabva pano. Anditi? Ukasvika ku UK, ukasvika pa toilet ukanoka kuti gugugu. Unonzwa kuti mune munhu. Ukaenda ku China ukanoti uzhongzhongu. Gugugu. Unoti mune munhu. Ukaenda ku Tanzania mota ukati gugugu. Unoti mune munhu. Ukaenda kana kupi? Wese. Mune Mozambique. Unoti mune munhu. Kurati maZimbabwe ari kwese tsaka. Ari kwese unonga dhoku mune munhu. Kurati kuni takabata Zimbabwe yese. Kwese. Tiri freelancer guys. This gentleman with no border. Don't pay petrol, petrol. Tiri neighbors. Tiri Mozambique. Isusu pese ndinofita pese. Tikatoenda ku China zo unotona tatori ta changu. Mama isonoje. Yezo tatofita Mozambique. Mugabe. Ndara Mugabe zvichu. Ndara Mugabe. Emergency. Ndagaya chunhu ndagaya. Ndagaya kuti dai Ndara Mugabe vaita Jane handiti. Dagadzirwa kuti pane dhera vanoonekwa. Kana maviri pagore. Toita zvezvo Ndara Mugabe. Imi makubhadharwa kuonekwa. Zimbabwe mari. Sezvinoda ku Big Force zvezvo handiti. Bosi tine varungu vaya vakudhara vaya. Vanada kuona kuti Ndara Mugabe. Vane vachibhadhara mari. Yekuti Ndara Mugabe is a war. It's a war. Amene pongoto kuzitaurira mukudhakwa zvedu. But ndinoona sekudaruka. Zimbabwe ina mari. What's once tangonzi isusu Zimbabwe yaane chinhu chiri kujenza mari chakaita sama Mugabe kuti vanhu vanongoja kuwaona handiti.